unozwa kuti mutemo haubvumiri kuti uti pachivanhu toziva kuti kune varoi but havataurwi muZimbabwe ndo zviri pamutemo. Saka mbavha haisi mbavha kusvika yanzi najaji kana namajistrate imbavha. Saka muZANU-PF mune varoi. Ko kana iwe uchiti muchitonga pachishayikwa 15 billion unofunga kuti chi? Uri kufunga kuti vanhu vekuMozambique vakazoba mariyo? Uri kufunga kuti vanhu vekuChina vekupi? Okay, saka muri kuti chi kunyika? Tiri kuti vanhu ngavatsvake, they've got a right because this 15 billion is not for particular individuals. It is for Zimbabwe. And nyaya inoitika ndeyekuti nyika yedu iri kukokotiwa pasi. Vanhu vachifunga kuti ndezve ZANU-PF. Asi zveZANU-PF ndezve Zimbabwe. And people should stand up and say this is enough, enough is enough. Hatidi zvuori kuti kurambe uchindira mberi. But kana mukataura muchiti ndezve mawo veterans, ndezve ZANU-PF. Vanoita matumbu vanongoramba vachiita matumbu, vanongoramba vachiba because you cannot have 15 billion missing and no investigation, no inquiry as acknowledgement. Kuti yakabiwa zveshuwa, yakangobiwa zveshuwa. Pachishona vakazoti kana waona mvi dzaitiwa patsvina yebere wozva bere ndo rakazi zvino hapana mvi kana zvakangorova kana nemabhonzo acho kana nei hapana kapisi kakawanikwa. And you think that is normal? And Tasanganiswa neSlime Media TV ting vachivhunduka tiripo paTV ting tasanganiswa neSlime Media TV ting